pane nhau inobuditswa panapa nebepanhau rinonzi repindula vaitaura mashure kuti aiwa the Zimbabwe Electoral Commission ZEC haizi kumira nekuda kwokuti pane chiitiko chiri kuitika mumamisha chevoter registration hachisi kuzikamwa, hachisi kupublicizwa munhau, but chiitiko chiri kuita chikureza masuspicions. Sana pena mashuka buda nyogwa noti bwa subscribe or like or turn on the bell like TV na monyogwa muchinzi. The Zimbabwe Electoral Commission ZEC is conducting a voter registration blitz targeting rural areas where ZANU-PF has historically dominated in past elections, but the process is reportedly being carried out without the usual public announcement. Vanendramiri vachiti Newsday reported sources as saying ZEC officials have been conducting voter registration in rural areas without making the usual public announcement that typically accompany such exercise. A villager from Gokwe was quoted. Domashwa kuna pana patichiti shinzo vakomana veNewsday vanochiexposa nayo kuti aiwa pane nhau yevoter registration iri kuitika aiwa kumarural areas kuti aiwa toona kuti ZEC iri kuuya ichinoregista vanhu but chikunyanya kususpectwa nevanhu chekuti sei zvisiri kuzikamwa, sei zvisiri kupubliciziwa, sei zvinongozikamwa mumakore apfuura kuti Zimbabwe inonzi yakaita mafraud elections. Panapa vanhu vanenge kufunga kuti aiwa these guys vakutopavha their way kuti vanyatso kutopefecta parigging process yavo. Tinoona vakomana veNewsday vari kuya vachiti zviri kureza masuspicions kuti sei zvisiri kuzikanwa nevanhu, sei zviri kuitawo muchivande. Tiudzei mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ndinangome section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.